Opamchenguri Kashiri is Zimbabwe's defense minister. Geza, a ZANU-PF Central Committee member, says Opa is paid $35,000 every month. Zandabina mashoko tiri kunoti Geza achisiya no stone unturned. Panguva inoi mashoko ake oya achiuchidzwa nevanhu kuvanhu. Since you must remember kuti right now pamuri kuona kuti people they are struggling, they are finding it difficult to put food on the table. Right now kune vamwe vari kunyatsoonekwa kunzi vari kunyatsokudekara vachireceiva $35,000. Zviri kuonekwa kunzi pambonyanya kukosha chii. Saka mina mashoko budanyirwa pana vlog subscribe or like on the bell icon. Change radio inoendera mberi ichiti a regular soldier in Zimbabwe is lucky to take home $200 a month. A lot of our young people in Zimbabwe are joining the armed forces. Why is the ZANU-PF administration failing to grow the economy so our youths in the army can get decent salaries? $200 can barely pay rent or buy a radio license. More importantly, why is the defense minister getting paid such an obscene amount? Some Zimbabweans are saying the reasons there is no incentive to grow the economy in Zimbabwe is that the few high-level civil servants, like the defense minister, are paid lots of money, so they have no incentive to change the status quo. Geza is right on that. Young Zimbabweans deserve better, not to Uganda capture of our military. Domashoko anobuda panguva ino vachiadvocata kuti aiwa zviri kuitwa nezvigananda panguva ino zvinofana kuzoona out. Kuri kuonekwa kunzi mamwe masoja anoreceiva $200-$250 nezvima-RTGs, but tiona kuti my direct expenses, kutenga food, kubhadhara marents, magetsi, mvura and the lights, pauchete nemaradio license aakubuda achitaura panguva inei, zviri kuonekwa kunzi that money haingambokwanisi kusapota aiwa Zimbabwean civil servant kana masoja, kwatiri kuona kuti kunana defense minister vari kuuya vachipa $35,000. Tudze mafungiro enyu pamusoro pechiitiko ichi. Pindai comment section medu udze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.